kanzi vanochengeta izwi revakatumwa vari muzvichine zvitsividzo pasipano saka izwi redu rakapopota popota richiti vanhu havati vane tendesi yokunamata vamwe vanamwari vanowanamata sei kuvanamwari ava vakanzi vanhu vakamhanyira majorodhani vakakaka machira matsvuku reza netsono vakabata zvisiri izvo zvakarambwa nezwi redu vanhu ivavo vakanzi vanamata vamwe vanamwari saka pakati penyaya yokunamata vamwe vanamwari izvoraiti vanhu vakanamata vakapira namakotsi pakati penhandara yake pavajwani vakanzi ndovamwanamwari wavari kunamata saka izvoraiti wamunoti mwari uyu haasi mwari mwari muchamuona kana mafa madzimambo izvo rakati nhambo yamunoti nhamo haisati yanhambo nhambo muchaiona kana mafa saka izwirai popota popota pakati peimba yavanonamata zvichiti vanhu ngavave vane muzera umwe chete wokuenda matare izvi rakati vanhu mukutama nyika ino havaende matare vane uso hwakabhodhana vanoenda vakaswaturwa nedare saka dare rezakopo rakanzi iri ndiro rakasaina chitendero ichi kuva vajohani kuya pasipano iye sendijohani wauya pakati peimba yevanhu vatema akati vanhu vangavabvume varurame vaende kuna baba saka vanhu vakanzi vanotenga muviri wakanzi aka grinder muviri unoera vanogadzira nezvitsivizo nezvisi saka munamato uri kunamatwa nenyika vanhu vatema vachinamata munamato vakanzi iwo munamato zvisine zvitsivizo zvavari kutakura pasipano zvavari kufunda kubva muna jakopo vakanzi izvozvo ndo zvinoputira mweya wavo kana utama nyika ino mweya wavo zvinopinda muviri unonzi aka grinder saka tiri kuti imba yevanhu vatema nenhere mazuva ano inonzi ngaifunde munhava inoti ishe gabri izvi rakati fembera fembera chiremba vanhu vakanzi vafembere zviri munhava iye gabri mambo wakanzi uyu ndiye zvakazarurwa pakati peimba yevanhu vatema ndiye saka nenhere vavajwani watumwa kubva mudare wakati tungamira ruvheneko rwakatungamirirwa naishe gabri wakati gabri mambo ndiye chakata ndiye muromo wake mwari baba saka ndiye zvakazarurwa kuuya pakati peimba yevanhu waisa tsutso vanhu vachitsokodzerwa tsinga yemunamato vachibviswa tsinga yerudzi pasipano saka tiri kuti vanhu vatema vamwe vanochinjwa mazita pasipano vachinzi baba makunzi zita renyu makunzi nengi nekuti kune mweya uri mumashure kwenyu izvi rakati vanhu vanoiswa vachiteuro chekupinga rudzi mazuva avo vaenzane nehondo yewai saka vanhu vakanzi ngavapuruzire muviri wewai kana vapuruzira muviri wewai nayo wai chava nerunanzvo mazuva avo achananzwa saka tiri kuti vanhu vatema vanamate vari muzuva rechitendero chakaiswa vanhu vakanzi vafunde friday pasipano kana tichitaura friday hatisi kutaura zuva rakaiswa pakarenda tiri kutaura zuva rekurongwa kwevanhu vatema vachiiswa mungarava inoenda mabvezuva saka tiri kuti friday rakanzi vanhu ropa ravo rinenge richitsutswa richiiswa muropa remurumbwana vanenge vachipiwa muzera wokuenda ndicho chivindi chavanoshongedzwa ndiyo hanzu inopiwa imba yevanhu vatema yakanzi baba johani wauya pakati peimba yevanhu vatema vati kwiti kwakati vanhu vatema vafunde friday vakanzi iri ndiro zuva rinopinga zvinomira pamazuva avo zvichiriwisa.